Hi auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete inini ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Ndauya une confession yangu yandiri kudawo kuti vedare munge muchindibatsira. Inini ndakaroorwa murume wangu iye number 2 kubva pana vamwe bamukuru vanova ndivo dangwe mumba mavo. Baba mukuru ava havana mudzimai, vainge vakaroora but nemudzimai wavo vakazorambana ndokubva vasara vari bachura. Zvichitaurwa zvinonzi baba mukuru ava vakarambirwa nyaya dzekubata mushonga. Kana wakavatarisa so baba mukuru ava vakangoita rombe munhu uya wekuti anongoita zvekutevedza ndari, but mushonga yavo yavakarambirwa nemudzimai wavo vainge vachinzi vane mubobobo, vanongorara nevakadzi vakasiyana siyana mumaraini. Saka mishonga iya inoratidza kuti yainge ine mhiko dzainge dzichida mudzimai padhuze. Then mudzimai ndipo paakabva atiza neupenyu hwake akati inini ndakudzokera kumusha kwedu. Saka inini ndichingosvikawo mumusha umu ndakangowana baba mukuru ava vari single vasina mudzimai. Mudzimai paakatiza akatakura vana vake vese ndokubva aenda navo. Saka baba mukuru vakangosara vari jaya. Kutaura kuno kuba mukuru munhu mukuru atokura zvekutodaro. Saka time yandakasvika mumusha murume wangu akangondiudza kuti bamukuru ava vaunoona vari pano ndivo baba vepano, because isisu hatina vabereki. Nhamo dzedu dzose dzinotinetsa kana kuti nhunha dzedu dzinotinetsa tinoudza ivava ndivo vanotigadzirira nyaya dzedu nekuda kwekuti ndivo baba. Indakabva ndati it's fine, no problem. Saka murume wangu munhu wekuti aishanda kubasa kwekuti aienda achidzoka achienda achidzoka. Inini most of the time ndainge ndiri pamba, ndakamboti garei naye zvangu kubasa kwaaishanda pandanga ndichangoroorwa tisati tava nevana. But first born yedu time yaakangosvitsa 5 years murume wangu akabva nditi wakuchifanirwa kuti unge uchienda kunogarira kumusha kuitira mwana wechikoro. Panga pasina dambudziko because murume wangu aiita achiuya kumusha. Tagara kudaro anti mamoyo bamukuru ndanga ndichivarespekta ndichivaremekedza. Ndakavatarisa ndainge ndichiona baba ndaitoona vatezvara chaivo. Saka baba mukuru ndaivaitira everything, kuvawachira kuvabikira ndindaivaitira. Zvakazoitika ndezvekuti baba mukuru vakazotanga kuda kuti inini navo tinge tichidanana. Vakatanga kundivinga live, vakatanga nekundirova magadziko angu. Rimwe day vandiwana ndakakotama ndichitosuka ndokubva vandirova magadziko. Ndakavatuka ndokubva ndavatema nepoto musoro vakazvimba. Havanawo vakaudza kana kumbogara vati bufu nezvenyaya iyi. Vakabva vatoona kuti munhu uyu anotoratidza kuti zvinhu izvi haatombozvifarire zvamuchose, ende for sure inini ndainge ndisingazvifarire. Then hapana kuzopera mwedzi mushure mekunge paitika scenario iyoyo ndakazotanga kusangana nedambudziko rekuti ndaiti kana ndiri mukitchen pamwe pacho ndichitobika, ivo baba mukuru vakagara panze, ndaizongozviona ndisisina bhurugwa remukati. Pandinosumuka ndaizosumuka pandinenge ndakagara patotota, zviya zvekuratidza kuti ndiri munhu anga achiita bonde. Sometimes ndinoti ndakagara mukitchen ndinongonzwa feeling yekuda kurara pabench, ndobva ndarara pabench. Time yandinorara pabench ndinenge ndichitonzwa kuti pane munhu ari kurara neni ari kundiita bonde, but munhu wacho ndinenge ndisingamuoni. Then one day ndakazongonzwa kuti ndiri kunzwa hope, but I told myself kuti I will not sleep. I want to stay awake ndinyatsokumboona kuti chii chiri kuitika kana kuti chii chinoda kuitika. Then ndakabva ndanotora sauti ndokubva ndapfeka mubhurugwa rangu ndokubva ndagara ndakadaro. Ndakazotarira kwainge kuina baba mukuru pavheranda pavainge vakagara. Ndakaona vachitambudzika zvikuru vachiita like munhu anga ava possessed. Ina handina kunge ndaziva kuti chii chainge chichiitika. So that very same day ndainge nditori mukitchen ndichida kutobika. Apa ndainge ndatorongedza washani yangu ndichiti ndiri kuda kuti ndiende kunowacha kugarden kana ndichinge ndapedza kubika. Zvisinei ndakati ndapedza kudaro ndakazosumuka ndokutora dishi rangu ndini uyo ndokudzika kugarden, ko ndaigozivei kuti pane zvainge zvichiitika. Saka ndakazonoti ndichiwacha hembe dzababa mukuru
time yandakanosecha muhomwe because pandakanowacha ndakanzwa kuti mune chinhu chainge chirimo muhomwe. Time yandakanosecha kuti ndibudise chinhu chainge chiri muhomwe ndakanowana kuti mainge muine bhurugwa rangu rainge ririmo. Inini all this while ndainge ndisina kuzvinotisa kuti ndine bhurugwa riri missing, but time yandakariona ndakatongoziva kuti ibhurugwa rangu chete. Bhurugwa iri rainge riine buri pakati rakaboorwa, buri rainge riripo. Buri racho ndichiri mezha ndingangorienzanisa nekuti iburi ranga rakainzana nesikarudzi yemunhurume. Antimamoyo, I was surprised and shocked kuti penti rangu riri kutsvaga chii muhomwe yababa mukuru. Ndakabva ndatora penti riya ndokubva ndarichengeta. Ndakaenda ndokubva ndanoritsveta mumba. Kusanyara murume mukuru akazondivinga ndokubva andibvunza akanditi, pamawacha hembe dzangu hamuna kumboonawo here henkachifu yangu yanga iri mutrauzi rangu? Ndipo pandakabva ndavabvunza kuti henkachifu ipi? Ini ndangoona bhurugwa rangu chete ranga riri muhomwe yenyu. Takabva tatanga kunetsana baba mukuru paya ndokubva vatotanga kundivenga kubva dei iroro. Saka ndakazotraya kutsanangurira murume wangu zvinhu zvakaitika, but my husband akangoti don't worry, zvinoita bo. Hana solution yaakaita come up with. Apa baba mukuru vainge vachiti kana vane murume wangu vanenge vachimupa mabad advices vachita as if inini ndiri munhu akashata, I'm a bad person zvamuchose. Inini hangu antimamoyo, kutaura chokwadi, baba mukuru ava ndakatombovaisira poison kupotsa kuvauraya vakanomukira kuchipatara. Ende uyezve looking at my marriage ndinotoona kuti baba mukuru ava ndivo vachava enemy yemarriage yangu. So inini sometimes I just feel like kungovaisira mushonga kuti vadye kawani vatongopfuura zvavo. Antimamoyo, please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section kuti nhau yangu iyi mamiriro ayakaita ndingadhilawo nayo sei zviri wise zvekuti hazvizondinetse mangwana. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section, but inini I just think kuti iwewe Heidi, what you're supposed to do by now, I think munofanga kuti nemurume wako mungadai makatoshifta kubva pamba ipapo makanovaka penyu panonzi penyu pamunotonga imimi nekuda kwekuti zvekuchengeta munhu mukuru zvinonetsa. Ndo mafungiro angu inini, but pfungwa dzauinadzo dzekufunga kuti uuraye mukoma wemunhu kana kuti umudaridze, inini zvangu personally ndakazvimiririra. Handioni sekunge zvinhu zviri right kana kuti zvinhu zviri bo. Hameno unogona kunzwawo nevamwe mucomment section, then toonesana kuti tinozvifambisa sei. Zvisinei guys, let us move over to our next confession. Hi Auntie Mama, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete ndiri mudzimai ane makore 45 ekuberekwa. Ndiri mumarriage yechi number 2. Marriage yangu yekutanga yakangoparara zvekungotsakatika mushure mekunge pangoitikawo chimwe chivanhu chainge chaitika. Murume wangu wekutanga akanzi ainge aine mudzimu wainge uri paari, ende inini ndakabva ndanzi I was not the right person wekuti ndinge ndinaye. Saka ndakazongonosiyana naye, but ndabva pamurume wangu wandainge ndinaye ndine vana vangu vaviri vandaiva navo. Vana ava vanga vari vasikana chete. Then ndakazosanganawo neumwe murume who was desperately looking for love, but handina kuziva kuti ndainge ndasangana nebhinya. Kutaura kunoku vana vangu vazokura zvavo vakatoroorwa ndikatodya fuma, but pane secret iri kundinetsa mumwoyo mangu iyo yandiri kudawo kuti ndinge ndichingoreurura pano pachaunga. Zvimwe kuda ndingafilawo zviri nani. Antimamoyo, inini zvakaitika ndezvekuti pandakanogara nemurume uyu wandakagara naye, vana vangu vainge vatoti kurei, but vanga vachiri vana vadike. Murume wangu uyu wechitupa akangoona kuti vana vangu vainge vasvika zera rekuma 17 years vatova nemazamu, akabva atanga kuteverera vana vangu achirara navo achiita bonde navo. Murume wangu uyu anga aine mari isingaiti, nanhasi mari yacho achinayo. Saka murume wangu zvaaita akatanga achizvivanza kusvikira inini azondibudira pachena ndokubva andiudza. Vana vangu vainge vasingandiudzi mhaka nechikonzero chekuti vainge vachitya. Murume uyu
aiti akarara nevana vangu aibva avabatisa nhumbu. Kana vakabata nhumbu, nhumbu idzi dzaibvisiwa dziine 3 months. Then nhumbu iya yaiti kana yabva time iya yekuti mwana anenge achibleeda, aipedza almost 1 week achingorarama upenyu hwekuti time yaanenge achibleeda anenge achigarira chibhaketi. Then murume wangu ochizotora ropa riya. Kuti ropa riya rainoshandiswei inini ndainge ndisingazivi, but nekudawo kwekuti ndiri munhu anga asina kwekuenda, uyezve mari chaiyo kana kuti chandinoti changu kana kuti chavuviri ndanga ndisina. Ndakatozongoona kuti the only way kwaiva kuri kutongogara, nekuda kwekuti ndainge ndichinyengererawo kuti ndichengetwewo, plus whole life yandainge ndichirarama ipapo yainge itoriwo life iri nani yandainge ndisati ndakamborarama mukati meupenyu hwangu. Kana nanhasi murume wangu tigere zvakanaka, vana vakazobva vakaenda kunoroorwa, but kana nanhasi vana vangu kutaura chokwadi havanyatsokundida zvakati dzvikiti. Unotozongoona kuti vana vanongokudira kuti uri amai vavo chete, havangakurasi, but kutaura chokwadi vana vangu vanoratidza kuti they don't love me zvamuchose, nekuda kwesituation yavakaita go through ndikatadza kuvadefenda. Ndokumbira kubvunza kuti what can I do kuti vana vangu vakwanise kuti vange vachindiregerera. I have tried apologizing nemuromo, but havasi kana kutomboda kundiregerera zvamuchose. Please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Ndiyo yanga iri confession ya Heidi. You can tell us what you think in the comment section, but inini I think imimi amai zvamunoita zvakadhakwa kana kuti zvamakaita zvakadhakwa. How can you sacrifice your own children's happiness nekuda kwekuti muri kuda kuti husband yenyu inge ichiita mari yekuti nhasi akamuka akazvifunga he can kick you out? That's why mudzimu wekutanga wemurume wekutanga wakakurambai because wakaona kuti hamuna brain. Zvisinei vadiwa vateereri, that's all I can say. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like uyezve nekusubscribe pachannel yedu.